atibatike zvechopu chopu. Uyo anonzi Kasukwere ngaamiswe. Ngaanomiswa chaizvo kuti zvekunyebedzera. Nguva yese vanga vachishandidzana zvakanaka naSaruwaka, isu hatisi mabharanza, hatisi matsaga madzungairwa. Vachinga vachishanda vese vanhu ivavo. But guess what? Saruwaka afa nhasi. Kana no condolence messages ekungoti nematambudziko mufana wangu zvazoningirikina zvadididi rest in peace hakuna zvese izvozvo. But isusu onaka isi totobudisa ma V11 maishanda mese. Bvunzai ma-activist ese ari muSouth Africa vanokuudzai kuti Saruwaka anga asingashande naKasukwere here. Endai munobvunza any active, endai ndikutaura vanhu vanenge vane information kwete vanongotaura zvinhu zvasingazive. Kune vamwe vanongotaura asina kana chaari kuziva kuti vakasanganikwa navo neregime vanongoroverwa mahara kuti tikutaura vacho vane dzinoti kakate vacho endai munovabvunza kuti vanga vanhu avazivanira. Ora ndiani activist asina kumbobvira akafonerwa naSaruwaka naKasukwere. Tikutaura activist ari serious. Kasukwere iye atone meds dzake dzaaitorova kuti atry kubuilda zita rake rirambe riri on top. Akanditsvage vafana vechidiki vanenge achivada vanhu vakawanda rangofonerwa uyo ndishandire ndinoda kuti undishande because iye aitry kuda kuti kickstart kuti abuild political party chake cheche charinga ruda unigegina hanzi passenger what passenger 30 what ameno passenger 34 ameno ziti 34 or 24 ndobva atry kupinda muZimbabwe vanzi hausi kupinda kunogadzira that constitution. Not kugadzira constitution. Hausi kupinda hausi kukwanisa kunge uchicontesta pama elections iwewe. Ndo zvaakaudzwa neZeki. Ndovaramba akasitika iko. Vanhu vatangoti mazvione nezvozodai. Chiche boss game chacho chitsoro chine kakunyangwirana kunzi ninga akadai so uyu tofana kumumisira apa. Uyu akada kuya akadai so tofana kumudai so ipapa. Up to now in my understanding, according to what I believe, I still believe kuti Kasukwere anongoshanda na ED. Ndo zvandinongo believe. It's not that easy. Ana Kasukwere akaita zvinhu zvakawanda mana vachipano mazipara kwati long sleeve short vanhu vaya vakaindikina zvinhu zvakawanda. But tasama activist SAO. Kuti muzvione zvese. Ma activist ese vakacrossa ma lines naKasukwere kuti chii chakazoitika kwavari. Handisina kutaura zvinhu zvakawanda. Imwana uri muSouth Africa munonyazoziva zvinhu izvi zvandikutokutaurira izvi. But just that iye andoziva kuti ninga hamukwate anotovaziva kuti ichi chinonetsa manje ichi. Because nyaya iri kuzofira vanhu ma-activist nemachinchi inyaya yoda kuexchange ma-phone calls. Ukada kuita zvinhu zvako wobva wazonzi saka munenge muchida kuti mari tokaita sei. Ndakambotsura umwe munhu manje apa recently achiti muri yeZimbabwe itei mundibatsirewo mundipewo data. Ndakati kana zvikunetsa siyani nazvo. Siyane upiwa data nevanhu because ipapo ndo pavanokuuya ndo pamunogadzira that conversation, ndo pamunogadzira that relationship. The more unobva wangopinzirwa konza mukunetseka nemadata unogara kwakaita seko udi kana wifi here yekuti unyatsokungenga 24/7 zvatotanga kuona zvatodaro manje zvatotanga. Saka rent munoita sei uri rent unoba rent yacho yemari wakutona vakutogadzira kuti wakutotanga kutodependa nawo. Saka mhuri yakakura semaschool fees mbichana unozozviona paya kuti my where I was captured and wewe unongo wato munhu wekuti unongo wakudependa navo. Chimama panapa chimama akauya akataura against Kasukwere. This is not a secret. Ma audios acho chitori nawo ende ma audios iwayo ekuzonzi akazodai vakadai aine munhu wainetsa naye vazotaura that name akatanga aningirikine vaijigisa vanhu maparakwati machinchi kuZimbabwe akazvitaura but I still have got my ninginacho because that audio iyoyo payakasendwa ndokona kutokuratidza ndokona kupai link ndikakuratidza. But where is she? Kasukwere na Saruwaka I mean a certain relationship yavo yanga nayo yenge tori deep handiti. But pakazobuda panongwa munhu mumwe musikana so watoziva ati ndikutaura mazita panapa munhu waziva vanhu vacho mimi anotoshandira Kasukwere zvekutodaro akabuda akutuka Saruwaka panapa. Nhasi ndiyo mwari kunyebedzera kuchema nguizo zvima-emoji zvemusodzi kunyebedzera kuchema pakafonwa pakaitwa call panapa because papane zvaitaurika handiti. Because that guy akazodzoka akuramba ma-orders manje eko Kasukwere that Saruwaka anga kuramba ma-orders uko ndo that guy ndobva azobuda ari lawyer kuna Kasukwere vatanga kuti imi amuzero uyu
akaningira vanhu akasongesa vanhu akadai vatanga kugadzira zvima narrative zvake akazodai ndobva tazoti iwo uri kunzi wakadai iwo Saruwaka vatamuisa pako tichitaura tikati let's add this girl, this mother, whatever, this woman kuti auye aanse vapindurane naSaruwaka. Tanga titi I was on a call with DJ Holly, inini Kuliant, Saruwaka, and then we tried to aid that person. Tikati huyu akautaura nyaya yako yekuti nzozvakamita zvakangonzi hello, who is speaking? Saruwaka speaking. They talk out why? But on my way randa kumashure kwezuku zvangoshata because yanga ingori a certain attack. But ndaizoti azviperere ipapo. But ngatikate nyaya dzese dzakataura because nyaya dzese idzi guys inini tinogona kuswera ndichitaura panapa muswerese tikaswerera. I personally phoned Saruwaka ndikamuti iwe uri kunzi uri kushanda kasuku here ndine mamwe mashoko andakamuudza zvimwe zvacho zvine zviri confidential saka ndoda ngoti zvirambe zvakadaro but ndo mashoko andakamuudza nezvandakamuudza zvikanzi Kuliant unoona kuti chii manje murakomana wemasocial media saka zvinonetsa manje kuti nyaya dzese tingodziti pese pasocial media iwo side rako rawatowana renyaya iroro ichitogarawo nerakadaro iroro because pane kuti ndikauya ndikatanga kuzoexplaina zvinonetsa but zvinhu hazvisisiri the way wazozvinzwa nazvo but side rako renyaya rotori naro iro richi ritori bhora rakadaro andokunzwisisa kuda kuti vakomana relationship was there zvokuzoti anozondifarira because iye on public aiti anotondifarira anotoda kutoshanda nemunhu wese ndakatomboshanda naye aitotaura but nhasi ndo zvakundinetsa because ona vakomana avairwa mazvinhu akawanda matravels iwo do you think kuti iyo mari yekutravel yacho aiwana kupi ndakaona mwana achitaura kuti iwo katomuona here Saruwaka akararama kalife ane zimoto rakeketese ndikati iyo mota yanofamba nayo makamboionemi makamboinyatsoitarisa ukambogara pasi ukanyatsoicheka kuti yakaufa handida ngutaura zvakawanda because ina handisi munhu kuti ndine pamuromo ndichida kutaura zvinhu sezvo zvingori kuti tingoonezana kuti guys apa pari kunyeberwa mwana wemunhu apa zvimwe zvese zvaari kutaurira handiti angatoriwo pakuremerwa but ichitarisai kuti the level the way aitravela weti nhasi atravel aende kwakati mwana abuda aenda Swaziland adzokera apinda Zimbabwe aidese Zimbabwe aipinda in and out padira mukomana wewe inini I used to phone him a lot because ndaitozviziva kuti tine nyaya dzimwe dzakawanda kadzitida kuti chibaba pane nyaya yakadai seri kuti kakauya ukomenda obva ngoti anytime Kuliant mina tokomenda and I think I've got more than 20 phone calls dzatakauploada panapa naSaruwaka you know that asisi zvinhu zvokuti ndotaura zvinhu zvendisingazivi saka now chakundinetsa manje izvezvi ndechekuti kana wakamboshanda nemunhu the way yamanigirina isusu maZimbabweans tikaningina tese tikalinga tingazosvika pakunzi tatoma enemy zvekuonesa kudaro saka ndopanditi kuti kasuku era ari wrong ngaamiswe ngauyo kachemoka munhu oka I found someone because pamadays pailinka naSaruwaka but tine vamwe vanhu vekuti Saruwaka akazotondipawo mafone calls avo akati kana zvichinge zvazodai so dzimwe panguva dzakadai dzishamwari learn to call munhu akaita seuyu pane dzimwewo nyaya dzekuti ukaona kuti zvinhu hausi kunyatsogutsikana nechinchi unobata uyu kana uchidawo munhu wekuti anonyatsotaura chirungu chimwe chiya achitoti haina hangu zvekunyatsotaura chimwe chirungu chiya zvondibowa asi unobata ningi kana uchida une interview yechirungu ndikati haina handitorinawo basa nemainterview ningi but it's okay but taura nemunhu iye because dzimwe nguva pressure anogona kuzowandisa ona Kuliant dzimwe nguva ndiye ndisiri muZimbabwe ndendabuda hanzi ndendisiri muSouth Africa muno ndendabuda ndaenda kuZimbabwe ndendisiri muSouth Africa futi dzimwe nguva ndendaenda kana kuSwaziland ndendabuda ndadididire because aingotravela ups and downs achingoita zvaaita zvese zvezvi saka vanhu ivavo ndozotaura kosaka ningi haufa abatikirere kurufu kwacho right because just in case haana kumbinga aanswer that nekuti kana kuti ambodi zvikanzi haana kana chaamboita kana chema zvayo kana kubata maoko kana kuhama zvadzo but vaishanda vese mashandire wayo ndo vanhu vevo vamuri kuti the next thing adaunza arida kuzouya kuti ndakudawo kuita ndoda kutopindawo ndite munhu kuti zvinhu zviri simple munhu washanda naye because what is the difference between him and Mnangagwa because look now Mnangagwa vakashanda nanageza haisi secret kubva kudhara but izvezvo wamamboona here kana achibuda achiti nematambudziko kumhuri wageza. This is the same thing zvikuitwa na Kasukwere. Ndosaka ndiri kuti this guy Kasukwere hapana, there is no difference between him and the sitting president. Ngaamiswe.
ngadzizobata maoko. Ndo nyaya iri simple. Zvimwe zvese toona kuswera tichiudzana panapa tichididi. Munhu kana ari wrong ngaangocorrect kuti baba, munhu kana achinge arwara, munhu kana achinge afa awirwa nedambudziko manga muchishanda mese, batai maoko muti nematambudziko. Zviri important, zviri health izvozvo. Kwete kuti tiswere tichingonyebera kuhwandirana tichi inini vanhu vacho vanga vakanyingikina vanga vakadidi. Akauya kuZimbabwe mufesi uya, ndona propaganda dzanenge achipusha dzedzia. Akapinda kuZimbabwe uya mani, achiti anzi inini ndinoramba kuZimbabwe, ndakabva ndazotiza nelife yangu chinchi ndikaenda kondochika kuti ndozosungwa. Kusungwa nani? Wakapinda paairport uya mani, makaenda uyo. Kana makatoona achinyebera kunzi asungwa vanhu vake vanenge akadyara vanenge achishanda navo mani. Uya ndo rinonzi zijongwe remasiya manjerere. Kana mazogara handidi kunyeberera, handitenderere, ende munhu wese anotozviziva. Ukamboona kupika saka unonzi musewa anonzi atiza basa kuti sei vakagadzira chibhesi chavo paJohn apa, ndo vacho vanenge vachitungamirira zvese. Ndo zvibaba izvozvo. Nasi mimi munouya moudzwa kuti ningirikini zvakadai so. Vanorecruita 24/7 up to now, varimo mumasystems aya vari kushanda. Akatoda Zimbabwe vaazouya kwakutosaina dhiri ravanenge vatowirirana. Up to now munoziva sei pamwe achiri kutoenda, pamwe ari kupinda apo munyika meme paanodira iye kuzongotarisa kuti ko ndiani akataura against nini, ndiani akataura zvese izvozvi. Zvakawanda zvinenge zvichiitika mani muZimbabwe. Isusu tida kuedza kunyarara. Ari wrong, udzai chokwadi, udzai munhu chokwadi, udzai kasukira kuti you are wrong, ende unobata maoko mfana wako uyu. Maamuri kudingina mese, maamuri kutoshanda mese. Kuti nhasi mbana moda kuti tiswera kuti taurisa zvinhu zvisina nebasa rese izvozvo, moda kuti pretendera, moda kuzoya muchitanga mapriest, motozoti saka inini gore nchatozodzoka kuZimbabwe ndopinda. Unonyepa, tinogadzirira madocumentary tokushanda 24/7 azvibude. Kwenda kunyika ipi uchida unoita sei? Inini ndingatodzokera kuZimbabwe ndikatotsvaka chigaro, inini ndingatodzokera kuZimbabwe ndikatoita beta, inini ndikatozoita president. Kwete munhu akaita sakasukwere. We don't like that. Ne, enda unobata maoko kuda kwanisa rwaka, enda unochemawo munhu. Handiti wakashandirwa nezvawakabenefitawo. Unofungidzira kuti iwo ningiri yako. And you know, there is this one thing that I want you people to know. Ndisandatoenda because dogorongo kutaura zvimwe zvinhu zvisizvo. Ngazvigara zvazikanwa. Zvakatokosha manje. Vanhu vamwe vaya vari kutaura zvekuti anzi saka revolution tozodai so. Muri busy kushandira vanhu vamunangagwa vacho. Ndo problem yamuri kuita. Ukaona uchiti zviche uri kuita revolution uchishandira umwe munhu, kushandira munhu wamunangagwa, ndo uchadhakwa, ukutenderera uri muroundabout. Tuma ideas twese tori kuuya uchiti uchiri kudididi tiri kutotorwa. Twese tinenge tuchizikanwa mimi tozikanwa nemafaces. Iye pachake mbuni because ndona umwe achitry kudefend minyaka gwambo kana nditi ndi president anomboona time yekumboita zvinhu zvisina basa rese, but masystems ake kana ndovanenge achiita zvinhu zvese achirwa basa rese nyika nyingine. Ungauya kuti but iye wacho haana nguva yekuningirikana uri dofo remunhu wofuti. Do you think kuti ana Trump vanoswera vachigara kana pakatorwa president wekuchinchi? Do you think vanoswera vachigara pasi vachiti toda kutiradza? Anongoti masystems ake aripo ndo anenge kutongopedza nevanhu iwo. Anenge akatogadzirwa kudhara achitoziva kuti chakadai tinokwapaidza, munhu akadai so tinorowa komana, akadai so tinotuka tichiti musoro wambuya wako. Masystems anenge aripo kudhara. Saka vanhu vazhinji as long as vari kuti tichiita chirevolution chakadai so mune muchishandira vanhu iwo, ende mimiwo amen. Ndinyarare zvangu, asi ndingoti right zvakawanda zvandotaura. Ini anonzwa nditaura nyaya dzangu tosanganisa kuti tatika kurasa vavengi, but uyu nganobata maoko, kasukure nganobata maoko kwana Sarwaka. Hatidi zvekutaura zvinhu zvakawanda, otherwise ndinotozodzoka pano tikatozopa square. Tinopa square pano zvaizvo zvekuti anzi anoti haende ngangonyora kapa social media kungoti nematambudziko. Chii chiri kunetsa ipapo? Kungonyora kuti nematambudziko. Izvezvi imimi munotaura kuti nyoka yemabhunu akasungwa. Kasukure haana kana zvakakwanisa kuita. Are you trying to tell me kuti Kasukure akabroka zvekuti haakwanise kubatsira nyoka yemabhunu? Is that what you are telling me? Ndozvamukutiudza here? Izvezvi so recently apa nyoka yemabhunu anga akaisirwa poison ari mujeri imomo. Munozviziva here? Hapana akazvitaura handiti, but ndakuchitokutaurirai manje. Handiti ko uyu ari kutadza dei kumupa kana mari yechikafu, anotadza nei? Nyoka yemabhunu anga asingashande nakazikuereka handiti, but ko pakuzosungwa kwanyoka yemabhunu kapepe munofungidzira Kasukure haazive zvaaita ipapo. Musati tumotaura zvisani basa rese, ani munonyatsondiziva musha handiti.